akandibatira pachikomo chekuti sezvo inini pandaidzidza painzi Panyangavi Guru. Saka taiti zvoni pakufamba sezvo kuguru kune makomo saka apane road kepakati. Inini akandichungura ndobva ndipa drink remerinda nemazepi ndabva ndadya ndobva nditi ende iwewe nhasi ndine zvinhu zvandoda kuti tiite asi zvinhu zvazvirwadzi ukangotaura chete ndikucheka nebanga. Nguva iyoyo ndakanyengwa nyoro asi ndakabata makondomu ndichigona kupfekedza zvakadaro ndakanyengwa nevanhu 3 kubva kumapasti 10 dzvakanditora kusvika 5 o'clock ndichingochinjaniswa ndichinyazototi ndakabva ipapo makumbo angu kaya kutofamba chaiko ndaitokundikana nokuti ndanga ndanyanyonyengwa nevanhu wakawanda. Ndo first time haikona kutya kunoudza vabereki uchinzi hanzi tinozokucheka nebanga tinozoita sei hakuna zvakadaro. Wakangonoudza vabereki kana kuti munhu mukuru waunogara naye ipapapo zvinoita kuti nhau yako igadzikwe zvakanaka. Koko kutachira kwacho ndakarwara siki imwe yekuti ndakasvika pakuora zvokutoti zvinhu zvacho zvanisina kutombomira zvakanaka. Nhengo yake yanga yakakura zvakanaka zvokutoti chero kumba kwamai havana nzara kana vachigona kubata murume wavo iyeyo wandikutaura nezvazvo. Akandinyenga zvekutoti ndakatuzva handisati ndamboita muchigure ndakanakirwa zvokunzwa zvezvezvezve zvokutoti zvototi ipapo kanda ndakatoguma ndada nyoro but ndakazongochidzora padiki kati regai nditombopfekedzana murume akandinakidza. Mai vakaiswa zvigunwa ndainzwa nchitaurwa naiye chibanda manasi ndiye ane chimuti saka imisisi kuti pakange paita nyaya ngadzisa kupotsa itaramba maya nekuti kuna mukoma manasi wanbaga YouTube ya zita ndi Manasi mwana wekwachibanda. Tadzoka zvakare pachirongwa chedu chamazuva ese chatodaidza icho kuti Bishu Reality Show. Asi satapinda muchirongwa ichi ndine zviziviso zvakawanda zvandinazvo panapa. Chekutanga ndechekuti vana vadiki vari pasi pemakore 18 havatenderwe kuona vhidhiyo. Vanyari kani onai muri kunzvimbo dzakasiyana handitika. Munhu wese anobuda pachirongwa chinechi paBishu Reality anenge achitozviziva kuti ari kubuda paTV, ari kuonekwa nenyika yese, hakuna munhu anomanikidzwa. Muenzi wedu watinaye panapa ndekekutanga kusvika panapa. Atete makasimbere? Ndiraiti makasimbere. Aiwa takasimba. Chekutanga da kukuzivisai kuti muri kubuda paTV, muri kuonekwa nenyika yese. Wese munhu angori neaccess yekuenda painternet akaenda pamaplatforms edu pachibanda media anenge achitoona this video. Totenda ngavatoone. Mureke bude bofaya. Tunazonzwa energy yacho yamukudera nayo kuti haiwa ndofunga nhasi tichadzidza zvakawanda, tichanakirwa tichaita sei handitika. Ini ndataura kuti ndonzi Manasi ndiri mwana wekwachibanda. Imimi munonzani? Ndonzi Suseni mwana wako akatiyo. Kwakatiyo kupiko? Kuguruve. Alright. Ndibvunza pamwe muri pakatiyo kapa pamurewa apa pauzumba maramba pfungwe ndozvinifungidzira. Aiwa takangofanana takawandisa vamwe ari Guruve asi inini baba vangu ari Guruve. Ndokwavari koko. Alright. Muchiyera chimutupu? Ndiyera Soko. Alright. Aina hangu andiroziva zvangu kwakatiyo apa vanoira kana sikanganisa hangu ishumba nyamuziva. But aiwa tese tingori vana vaMwari, takasikwa nemufananidzo wake ndofunga takangofanana tiri vanhu. Saka atete chekutanga da kuti muzivise vatariri kuti munoita basa rei? Basa rangu randinoita ndiri sex work saka ndiri hure ndinohura ndo basa rangu randoshanda. Alright. Da kunazonzwisisa kuti maane nguva yakareba sei muchiita basa iri, uye chii chakazoitika kuti muzotange kuti aiwa maakuita basa rekutengesa bonde? Panguva pandane 5 years ndiri musex worker. Uyezve chakaitika kuti nini nditange kutengesa bonde ndanditoriwo mumba semamwe madzimai, asi murume wangu akangowanawo munhu akamunakidza ndobva angobuda bva aenda bva ndisira vana vangu 2 matwin. Vana vangu vari wacheche handina kungotanga nekuda kuhura
asi toti zvakaitika ndabva ndadzoka kumba kwedu baba vangu namai vangu ndobva vandidzinga sezvo pandakaenda inini ndakaenda ndiri form 1 zvezvo ngotiza pamba nemusikanzwa saka ndadzoka baba namai havana kunditambira nokuda kutoti vanga vakagumbuka vanga vaine hasha nezvandakaita saka zvadaro inini ndakararama ndingori munhu ungoti ndikasvika pano ndogara ndodzingwa ndikasvika pano ndogara ndodzingwa asi inini chinangwa changu chanji chekuti ndiyamwisa vana vangu vatanga vaita sei vabva pamukaka pavakabva pamukaka ndakangoenda nawo ende baba namai vanga vari mumba ndabva ndangosiya vana padhoo ndabva ndatotiza ndabva ndauya kuno kuHarare ndo zvandakaita. Right. Ingowani mune nyaya inosuwisa menge mungarangarire kuti form 2 yacho igore ripi menge mune makore mangani uye zvakare zvakaitika kupi zvinezvi? Form 2 igore 2007 ndo pazvakaitika izvi zvinhu zvakaitika kugurwe kwaMudindo ndo kwazvakaitikira. Alright, kupa makore apa mune makore mangani? Ndane 16 years kana singaka 16 noda kutoti form 2 ndandine 15 ndangoti kasike kuenda kuchikoro ndo nyaya yakaitika. Munhu akanga akupai pamuviri uyu maidanana here uye aive munhu akakura zvakaita sei? Chii chakanatsozoitika kuzoti musvike pakuita pamuviri? Uyu munhu angati kurei anga ine mukadzi nemwana asi inini kwandiri anga achindinyeperera inditi inini handina mukadzi nemwana saka panguva inini ndasikatozoti rudo chii saka ndaingotiwo zvoni ndati ndikapiwa mabhisiketsi ndakuenda kuchikoro ndofunga kuti pamwe takutodanana ende kuzosvika paakandibata ipapo nini zvakandirwadza nguva iyoyo ndabatwa kudaro asi nini akandiudza akanditi ukangotaura chete nini ndokucheka nebanga saka kahwani kako kaakandibata ndo pandakabva ndaita pamwiri saka pamwiri papo ndapaita ndofunga pakasvika 3 months saka seninanguka ndati ndasingatozivi kuti ndaane nhumbu asi toti semunhu iyeyo ndeyakazviona ndobva anditoora ndobva atiza mukadzi wake ndobva atiza nini ndobva taenda kushirugwe kunonzi kuchiwe ndobva tagara ikoko saka tagara ikoko kudaro ndobva ndapona vana vangu 2 vana vane makore vanga vane 8 months ndobva akabva ndisiya ikoko kungondisiya pamba pasina kana chikafu zvototi ndikatomborarama zvinhu zvekudhoneterwa ndichipiwawo hupfu apa kasipo kudi kuzosvika ini ndapiwa mari ndati nasabhuku ikoko ndobva ndichienda kumba kwenyu ndabva ndaenda kumba kwedu pandakaenda kumba vana vangu vane gore ndichisvikawo pamba futi ndabva ndatosvika futi nekudzingwa futi saka zvinhu zvacho zvandisina kutombonimirira zvakanaka izvozvo ndo zvakanyanya kuitika ipapo. Alright, kumba uku kumba uku kuna baba namai here munhu akakudzinga? Baba namai hanzvadzi yangu kunyanya ndiyakandidzinga ende zvonguvayo akatondirowa ndikatokwara ndobva ndipa twana twangu nemabhegi ndobva ndamboenda paMudindo ndikanogara inini nevasikana zvongoti ndaingoti anenge ada kungoti izvoni inini ndandimuwachire ndaingowacha ndopiwa dhora ende anenge ada akungondisiya mba make ndakarara ndongosara kuzosvika ndaona kuti vana vangu vane gore 6 ndo pandakabatwa nepfungwa dzekuti apa zvine zvana vangu aita vakura ndabva ndaenda nawo kumba ikoko ini ndo ndangowasiya pamusuwo ndabva ndatiza ndobva ndatanga kupinda muchibasa ichi chechihure ichi. Aiwa, tikupanzwisisa. Right, baba nyakubereka mai nyakubereka zvokwadi ndo vakakudzinga? Ayo hanzvadzi yangu kunyanya sezvo baba wangu namai vangu vangangoti asi mwana uya pamba zvokutoti chero nini paakandidzinga mai vangu vanga vasipo vangaenda kumusangano nababa vangu vakatozouya vachitonzwa kuti ndarohwa ende nini papo ndarohwa ndobva ndakandirwa zvinhu zvangu panze ndabva ndatodzingwa saka havana kuzoziva kuti ndaendawo nekupi sezvo ndakangobudawo pamba ndabva ndangofamba ndichienda nevana vangu 2 ivavo. Hanzvadzi panguva yacho yenge yakura zvakadini? Anga atova muhombe zvoti anga atori nemukadzi nevana 2 asi anga achigara pamba ipapo pababa wangu asi anga angone dzimba dzake padivi apa baba wangu akavakirawo padivi iyeyo ndiyakandidzinga kumba. Mukutaura kwake iye chikonzero chaaita kuti akudzinge change chiri chei? Akati hanzi zvoni ndofunga seiwewe weka baba namai vako vanga vasina mari ekuti zvoni vakubhadharire fizi saka zvese ndo inini zvese zvindindaita iwewo ndokubva wahura ende wahura kudaro futi ndobva watiza saka papesi wanga uri kupidzoka kwawanga uri inini ndabva ndamutaiwa ini zvechokwadika ininika ndati ndandakatiza unoda kutoti zvandakaita ndandakatadza saka penso apa ndati ndadzoka ini kwandaigara haana kana kundipa nguva ekuti ndimutsanangurire ndobva atongondirowa ndobva ndikandira mabhegi panze ndabva ndangotora zvangu mabhegi tangu nawana wangu ndabva ndaenda paMudindo pasenta ndo pandakaenda papo ndabva ndatanga kugara ipapo
svikaona ngo svika chigore 6 ndobva ndazwatora vana vandikanwasiya kumba ikoko ndobva ndauya kuno kuHarare kwepwepfi ndokwandakasouya. Ndakazvitarisa ini ndiri kuona sekunge wakaabuswa like wakaita bonde usati uchiri mwana mudiki ko right vabereki kana hanzvadzi yacho yakadi kuzivisa mapurisa nezvechiitiko ichi. Inini pandakabatwa handina kana kutotaurira vanhu vekumba ende ndakatotsvaga chirwere chandakatorwara kusvika ndaita sei ndatoporawo. Saka sepapo ndotozvitoa ini ndiri wrong noti handina kutaurawo kumba noti pandakabatwa akekutanga zvairwadza kechi2 zvairwadza asi ekechi3 inini ndanda kutoona unge zvakutonakidza zvikakunakidzwa keudikika kuzosvika ndaita pamuviri ndonyaya yakaitika ipapo. Alright. Kumba manje right first day munhu akakuitisai vana ndiye munhu akabvisa umhandare. Ndiyeyo ndiye akandibvisa 1 hour iyeyo ndasina futi mumwe munhu wandandasangana naye ndozvakaitika ipapo. Akakubatirai pari papi chapu natsotsanangura? Akandibatira pachikomo chekuti sezvo inini pandaidzidza painzi panyangavi kuguruwo saka taiti zvoni pakufamba sezvo kuguruwo kune makomo saka apane karodhi kepakati inini akandichungura ndobva ndipa drink remerinda nemazepi ndabva ndadya ndobva nditi enda iwewe nhasi ndine zvinhu zvandinoda kuti tiiti asi zvinhu zvazvirwadzi ukangotaura chete ndikucheka nebanga. Saka inini paakandibata tochikwadi papo ndakatochema zvo ndikatosvika kumba ndakatosvika kumba kumatu 7 ndichitadza kufamba saka ndasvika ipapo inini amai vangu vakandibvunza kanditi chii ndikati ini ndanzwa nemusoro ndakarara ndobva ndatoitawo wanyuki ndakaita se ndakararawo ini ndichingotiwo musoro zvokutoti amai vangu havana chavakaziva pachiitiko ichochi ichi. Alright, pada unazonzwisisa atete munhu uyu menge magara muchimuziva here kana kuti maitodanana akakupfimbai natsotsaurai kuti chii chakanatsoitika munhu womaraini here? Uyu munhu angari mukomana wemombe angachishanda pamaraini pedu ende angatobvawo kwaangabva saka munhu haana kuita kundipfimba ndingangoti aingonditengera zvezvechii zvimazepi zvimaswitsi ichichi zvokutoti panguva iyoyo handina kunzwa inini kunzi ndokuda saka ini nanguo kana naenda neudiki nekujoko ndaingofunga kuti pamwe angori munhu akuita se angondipawo angondifarira handauziva kuti munhu angatone chinangwa chake pandiri paupenyu hwangu ndozvakaitika ipapo. Alright, saka apa saka chibharo chaakaita kachi? Akandibata chibharo asi inini wachona ndisina kuudza vabereki noti nanda kutya sezvo anga ndichi inini wacho ndikucheka nebanga ukataura indakabva ndangonyarara kuzosvikawo inini ndiite nhumbu 1 2 3 months ndabva azonditora ndobva tatisa ndobva taenda kuchirugwi ndozvakaitika ipapo. Muri yeZimbabwe ndofunga nhau iri panapa muri kuinzwa ndinofungidzira nini kana uri mubereki mwana wako achinge aita pamuviri akaenda kwaanoenda akasvika iko akarambwa haufanirwi kuramba mwana anongotambirwa sezvaari nekuda kwokuti dzimweni dzenguva wakazoramba mwana uyu ukamudzinga pamba uri ndiwo mubereki wacho unongochitowedzera dambudziko. Mwana agona kuzobva ipapapo akunoita zvisakarurama uye zvakare kune vasikana vechidiki chinhu chakanaka kuti uzotange zvebonde uchinge wapazera rakura rinotenderwa nemutemo wenyika kana uchinge wambunyikidzwa zvakare haikona kutya kunoudza vabereki uchinzi hanzi tinozokucheka nebanga tinozoita sei hakuna zvakadaro wakangonoudza vabereki kana kuti munhu mukuru waunogara naye ipapapo zvinoita kuti nhau yako igadzikwe zvakanaka munhu asungwe nemutemo amiswe pamberi pedare redzimhosva obva apikira kana kuti opiwa mutongo unoererana nenhau yaanenge akapara. Ichenjedzo iyi kune mimese vabereki nevana. Atete tabva ipapapo nhau yendikuona kuti nhau inosuwisa saka chifambi ichi makazochitangira here kuguruwo ikoko kana kuti makazobva muchiuya kuno kuHarare? Fambi ichocho ndakatochitangira kuguruwe nokuda kutoti pandakasiya vana ndabva ndaenda pamudhindo ndabva ndaita 2 weeks ndiri papo ndo pandakazowana mari yekuya kupi kuno kuHarare saka chifambi ndakaitangira kuguruwe ndokwandakachitangira pamudhindo apa patauni
kana kuti growth point growth point so kanongonakidza so growth point kakangobatana katori netouch line iri touch line iripo yakakura zvakanyanyisa iripo saka ipapapo maiita mari short time chitanga chipambi short time pamudhindo yanga ichiitwa 5 asi kutoti inini manje nekusaziva sezvo ndandiri munhu wekuti ndandangoti tange indaingoti chero dhora kana pondo ndanda kungobvuma futi akutopfekedza chiro chekondomu ndasa ndakutozivawo kuti kondomu inopfekwa pamba pacho ndaingonyengwawo zvakadaro ende pauyawo mumoto zonti ko iwewe akuenda waso ndati wakatozara chisimbeudza baba ndototi saka manje ndoita sobva taiwa iwe tsvaga chiya pamakondomu mupfekedza makondomu asi nini zvakandiremera kuti ndisvike kugona kupfekedza makondomu ndakatora nguva refu ndichitwa ndakadaro ndikasvika pandakazorwara siki ndiri koko kutachirani kwacho ndakarwara siki imwe yekuti ndakasvika pakuora zvekutoti zvinhu zvacho zvanisina kutombomira zvakanaka. Siki yamakarwara iyi yakarapwa kupi uye vakairapa vaiti isiki rudzii? Ini ndakarapwa pamudhindo clinic. Siki iyi yainzi idrop siki iyoyo asi kutoti inini ndanda inonokera zvekutoti ndanda kubuda mapundu nayo noda kutoti inini ndakangotanga kungonzoka kuvaviwoku ndokubva ndangodhischarge saka ndaingofunga pamwe zvinhu zvongotochi haminoka zvakuitika saka ndakaita 1 week ndabatwa siki ndikasvika pakunhuhwa seunge munhu aita sei aora wewe asi ndakazorapwa pamudhindo ndopandakarapwa. Right, pasiki mungaifungidzira kuti makaipiwa nani? Inini kanda nekutofungidzira ndasi kufungidzira nokutoti ndasati ndakugona kupfekedza maprotect saka handitozive kuti ndiani akandipa siki yacho ndakangoona zvakungoitika pandiri handamboziva kuti siki iyoyo ndakapiwa nani. Muchiri kuguruwe ikoko pamudhindo ikoko mapedzwa marapwa iyi siki yamataura iyi mune imwe siki here yamakazobatwa nayo kumusha ikoko? Aiwa, kubva ipapo hapana nokutoti pandakarapwa inini ndakaenda ndisina mari vakambotanga vachiramba kundirapa nekuda kuti vanoda mari asi toti nokuda kwokuona kuti hapana pakaende ndandatorwara serious kuti hazvichaite ndopavakandirapa vandirapa kudaro ndobva ndazotorwa nana mbuya ndobva ndibvunza kuti kochiko iwe chikuitika ndikati inini ndingangoti ndakaudza zvese zvakaitika paupenyu hwangu ndapedza nawo ndati sofa izvezvi ndakatosiya vana 2 kupi kumusha saka inini ndiri pakuti ndichitsvagira vana vangu mapamba nemari yekuti vadye chienda zvakakwana ndoda kuti ndakasiya vana vangu asi handigoni kupfekedza kondomu saka ipapo ndopandakakanserwa ndobva ndadziswa kupfekedza kondomu ndopandakatanga kugona kupfekedza kondomu ndarwara nesiki iyoyo edrop. Pamudhindo apa makagarapo nguva yakareba zvakadini? Pamudhindo ndakagara 2 months ndobva ndakagara ipapo ndabva ndazoonawo shamwari yangu yakandiudza kuti andikwarire kuepweti chichi kune mari ndo pandakazobva ipapo ndauya kupi kuno kuepweti. Right, handei first day renyu masvika kuepweti makasvikira kupi uye zvakare first day renyu rekutanga kuenda kunokechesa makaenda kupatouch line makaenda kubhawa zvenge zvakamira sei da kuti munatsotsanangura mutinzwisise ipapapo. Right, zvandakaita nini tauya kupi kuepweti sezvo munhu uyu nini akauya akanditora kumusha anga agara neimba kupi kuno kuepweti takabva takasvika kumatundo tasvika kumba kwake zvikanzi nhasi hatisi kuenda patobhera apa nhasi tiri kuenda kuruwa ndobva takwira kombi pa10 of mabvuku apo taenda kuruwa saka tasvika kuye hongu inini akupfekedza zvangu ndandakugona asi ndasati ndakuziva kutoti tsotsi ndeuyu asi tsotsi uyu munhu kwaye sezvo kwangu ekutanga kupinda mupi muHarare munomu saka pakauyawo vamwe baba ndobva vatonditi bhebi wewe unogare pichichi ndikati ini nhangu ndabva kuepweti zvikanzi boy inini manje ndati ndikutoda ini chisinight name ndabva ndaenda kuya akushamwari kuye ndikati uya ava baba vatanzi vakuda chindati night name zvikanzi mari ndikati ini night ndoda 20 zvikanzi aiwa ndokupa 15 saka sine hazvo mari akandipa ndobva ndasiya kumusikana wewe nefoni yangu asi ndaenda ikoko hatina kuenda mumba takaramba tichifamba tichidzika sezvo inini panguva iyo ndasati ndakuziva kuti twendepi sezvo ngaiti first time ndakabva ndaenda ikoko tasvika ikoko kudaro tangosvika pane chiimba so chimwe chanchiri hafu chisina kupera kuvakwa zvikanzonita tosvika panapa ndopamba pacho ndikati kweyo ndigoti pazvinonzi iwe bichiwe ndati panapa ndopapi pamba pedu ndikati aiwa kwantima nditi kumba zvikanzi bichiwe panapa iwe ukuzotonyengwa nevanhu 5 or 6 ndikati seiko ingoni iwe panotozvanzi hure iwewe ka shaa ininika
ende inini ndosaka ndasarudza iwe nokuti ndatoona kuti paruwa penini vanhu vakaona ndita sei vanondiziva. Nguva iyoyo ndakanyengwa nyoro asi ndakabata makondomu ndichigona kupfekedza zvakadaro. Ndakanyengwa nevanhu 3 kubva kumapasti 10 dzavakanditora kusvika 5 o'clock ndichingochinjaniswa ndichinyazototi ndakabva ipapo makumbo angu kaya kutofamba chaiko ndaitokundikana nokuti ndanga ndanyanyonyengwa nevanhu wakawanda. Ndo first time yandakatanga kupinda muHarare ndakaitwa welcome kuruwa. Right. Da kunzwisisa apa pavanhu vese ava vari vatatu hapana kubata nhumbi here apa. Nhumbi handinabata noda kutoti ndakabayiwa dhepo. Handambobata nhumbi papo. Ende kana siki handina kuita but ndakangonyengwa zvimwe zvezve zvekuti munhu anokunyenga zvousingade zvezve zvekudarikidza pakunyengwa svika makumbo angu aya akandirwadza zvototi ndakubva ikoko kuzoti ndisvike paruwa kazvakanditorera ndofunga 1 hour but pamba pasina nyoreba makumbo angu kuti ndifambe nokuti ndandakangorara kudai. Ada wese apinda ungopinda ende vanhu vachingochinjana pane masipemu ipapo vanhu vachingochinjana ende dzanzitori mbavha ndofunga idzoka ende dzanzakaema foni yangu yandandinayo aitiwo asi inini foni ndandaita sei ndasiya nemari ndandasiya nototi vakandisecha zvezve zvekundipinza zvigunoko vasati vaita sei varara ndinoifungwa ndaviga mari ndobva ona nandina mari ndobva vashedzana ndobva vatanga kundirara vese. Uchibva ipapo ndeapi matanho amakatora? Hada chandakakwanisa kuenda ipapo ini ndakaenda kupolisi navandaripota asi manje vanhu vachona ndasiri kuita sei kuvaziva saka indangosiyawo nyaya yangu polisi nabva ipapo ndobva ndanotenga mamorning after zvimwe zvezve zvongotenga ngotiregedza inditenge nokuda pamwe dhuzi inini ndichangoita nhumbu ndiri mudhepo sezvo ndararwa nevarume vakaita sei wakawanda ndobva ndangonwa mamorning after. Saka ndofunga kuti ndabva ipapo ndabva ndaenda kuchipatara kusista kusesha ndabva ndavaudza ndobva ndipa mamwe mapiritsi ekuti ndikwanise kuita akudhischarge mamwe masipemu ende zveshuwa akatobuda nokuti ndakataura mafambiro zvakaita. Nhau muchinge maizivisa kumapurisa hakuna suspect akazobatwa here? Panguva iyo nini vaitofonera vachitondibvunza kuti kwewewe hausi kuziva noda kuti nini handina kana kutombovaziva nokuti ende yanga iri zuva rekutanga purasi vanga vane zvimahutu mumusoro handina chero wani yandakasiwa nyaya ndakangoripota ndobva zvangomirawo zvakaita sei zvakadaro kusvika nanhasi hapana chakazombofamba nenyaya iyo. Muchibva pakaparwa mhosva apa kuenda kumba penge kwamaigara kwenye kwakareba sei makafamba sei? Kuno handiti kuruwa ndiri kunoku ndakaenda ini ndofunga ndakasvika ndakaona mumwe wangu akandimira zvonzi kwewe seko chichi kunonoka ndikati izvandaitwa ndava ndamutsanangurira. Panguva iyo ndipo patakabva taenda kupolisi ndobva atabva ikoko kupolisi ndobva tatokwira kombi tabva tadzika pa10 of mabvuku ndobva tazobatawo edu anoendawo kwepoisi tabva tasvika kumba zvokuti zvakanditorera 2 weeks ndisati ndaenda kubhawa futi nokuti nyama dzangu dzanzichirwadza ndakanyengwa navanhu vandasingazvito ndakatosvuka kuzasi kwangu kwese uku nokuti semunhu aingoita zvaafunga ende achipotsa chaipo panodirwa pacho achibaya pasaidi saka izvozviye zvinorwadza pa zvinosvuka ndonyaya yakaitika ipapo. Ingwa ndikunzwa kuti makasangana nenhau inorwadza. Alright, ngandei after 2 weeks makazonanga kupi? Ipapo after 2 weeks ndo patakaenda kumabvuku ndasvika kumabvuku uku ndakaona zvakandirerukira nokuda kutoti taiti izvoni apa tachinaindi pane pari apa pabhesi pacho pari pakapa kengoro padhuze saka ndichingobva apa ndakutopinda imomo mukapaki totoita ndotopiwa mari yangu totodzoka totoita saka kumabvuku ezvinezvi ndokwana ndakuenda nokuti kuruwa ndakabva ndatokuvenga zvachose ende kusvika nanhasi handisati ndambodzokako izvezvi ende handitokude nokuti ndokuno kwakandipinza futi munjodzi seunge pakutanga paya. Saka ipapo ndangozvitora ngoti pamwe handichaziva kuti chii. Saka first day renyu rokuenda kumabvuku iri kana muchiri kurangarira imimi makabata mari kana kuti makararwa navanhu vangani? Ipapo mari ndakaibata nokuda kutoti kumabvuku kazhinji kachona kunenge kune machemberi saka inini ndanchiriwo mudiki saka vanhu vakawanda vakandimhanyira ipapo handidi kureva nhema ndofunga ndakaita $46 ndo mari yandakaita ndobva ndatokwira hangu makuseni ndadzoka kumba. Saka pavanhu apa vakandirara akanga ari kanhamba zvakene but madhesi yayo mari anga isati yanyanya kuita kunetsa sezvairi kuita mazuva ano. Pashort time taitiwo $5 US ende futi ama5 pondo aibuda 3 pondo zvemazuva ano kwangu sina izvozvo ende munhu 5 ainyatsobudisa achita se achikutambidza zvasiyana nemazuva ano kutoti 5 yacho kuti ibudeka
anenge atori mahwani munhu anenge achingochema. Alright, handi yekumusha kwamakagara 2 months kuda kumbodzokera zvishomanana. Zuva ramakabata mari yakawanda makabata mari. Kumusha kwaMudindo mari inotsvagika nokuti padhuze nemakorokosa plus vanhu vanorima fodya plus emagreen maize uku kumari inenge iriko. Ndingangoti ndaitotiwo ndikatoita 20 musiwo ndengangu ndisinonyatsohasira ende mari ndaibata kudaroka ndofunga inini pa2 months apakapa ndati ndakareza mari yangu nungu ndandobva yasvika 150 ndatenga grocery yangu ndafunga vana vangu kupi kumusha tu vai inini ndangotenga grocery yangu ndabva ndaenda kumusha saka ndasvika andasvikira pamba ndasvikira pamba apa next saka indasvika ipapo inini ndabva ndashedza mama paakauya mama ende wangotanga nekuchema ukanita sakati kovana ndikati mama inini ndosaka ndadzoka inini vana ndakuda kurasa ende ndasiyira imi mai vangu zvaizvezvi inini ndakuchida kubuda kuti chindichienda kuHarare inini mari iyi ndati nechikafu chakati hada zvino hanzvadzi yako ndozvitambirira pai ndikati ameno inini ndabva ndanguwasiyira ndabva ndadzoka kupi ndobva ndakwira ndabva ndauya kuHarare ndozvandakaita ipapo. Asi hanzvadzi ndo provide zvinhu zvese kuvaberekeri nekwamuri ndikuona unge inenge yaitonga stereki. Yaitonga noda kutoti ane shop muguruwe saka zvese iye ndaiona nezvazvo saka ndofunga pamwe ndizvo zvakamurwadza kunyanya ndobva andidzinga pamba ini hangu ndokuona kwangu kana kungoti angangoriwo munhu aingodawo kungoti ningoitawo mombe yemashanga handichazivawo ipapo kuti sei akadaro. Hanzvadzi muna baba vamwe chete namai vamwe chete? Baba vamwe chete, first born emumba medu iyoyo ndo yacho inonyanya kutonga kumba. Nekuda kwekuti ane mari? Ane mari, ane mashopu, ane tumota utu tunoenda akuguruweri ya muroti anato 3 tumushika-shika. Saka angori munhu kuti anongozviti ini ndine mari mufamily saka zvese nterera ichi inini ndo nyaya iri paari izvo nzvadzi yangu iyoyo. Ko nezvematambudziko wakasangana nawo echirwere chepabonde zvakare ekubatwa chibharo kuruwa akazviziva here izvizvo? Aiwa zvekuruwa haana kuzviziva asi kuitoti ndati zvekuguruwe inini ndakazodzoka kumba ikokoko ndingangoti ndauya kunoku ndakati shandei iye 3 months ndadzoka ipapo ndakati ameno ndakasvika pamba pake ndasvika kanzi ende mahure ni pamba pangu inadi mahure nokutoti vana vangu anodzidze ndikati imwe samukoma kasehure munhu zvikanzi chadi mahure ipapo inini ndakazvipira ndakaita chimwe ndakawaudza zvese zvakaitika kuzosvika ndite sei kuzosvika inini ndiite vana kuzosvika ndisiye chikoro asi kapanguva iyoyo zvakatomubata kanzi manje nini izvi so ini chamutsvaga chi ndikati asi zvamanje hazvichashandi noda kutoti zvakatodarika zvanenge wachi refu saka pandakamuudza iye zvine zvitakungoita like kakuwirirana but akakuwirirana kacho inini ende hanyatse kundida zvezvo zvekuti anondida inini ndindongowawarira kuti sezvo chi mwana wamai vangu handinganyanye kumurasa zvakanyanya asi nini hanyatsondida. Patiko zvezvo ari kuzviziva here basa ramuri kuita kuno? Anozviziva nekuda kutoti apa inini ndakamuudza ndikati inini yezvinezvi ende ndakutoenda kubhawa nenyaya yekutoti imimi makaramba imi kunditambira pamba saka yezvinezvi inini ndatowa hure chairo zvanzi saka ipo iyo zvemba audere kuroorwa ndikati zvekuroorwa hangu ndikaona anondida zvakadaro nechihure changu mumba ndoita sei ndopinda asi hazvo mai chambochengetawo mai vangu nevana vangu 2 nokuti ini handazoita vamwe vana ndingoni vana vangu 2 navo vamagrade 4 kumusha ikoko. Alright, ndikuona kuti hamuna alright, hamuna here kana kumbozamawo kana kuda kuenda kudzin'anga kana maziprofita kuda unozotsvaga kuti hapana here munhu anenge ari kusimudza mhepo dzekuti pave nekusaka kakusawirirana kakusabatana mumhuri? Isusu kwataifamba kwese ikoko isaingonzi zvoni pane chiindati pane munhu atori nemari nemota iyeyo ndiye munhu enda kukonzesa izvo zvanzi zvona anoeda kushandisa inini saka panini ndikaendawo kumba pandikati ko nhai mwedu wese mukoma ngatifambe enda hatombode kunzwa nyaya iyoyo saka zvinotonetsa ini nangu nongozviraramirawo life yangu iye achingoitawo life yake kunyange achandishandisa hake ndakangogutsikana nazvo ngoti handina zvokuita nokuti baba wangu inini namai vangu vanomuda zvakanyanya saka apa inini chandotaura chese hachishande nokuda kutotiwo inini ndenge ndingoriwo hure ko uyo ane mari kandi anokwanisa kutenga shuga uyezve nekuapa zvaanoda
saka baba wangu namai vangu vanomuda zvakanyanya saka zvonetsa manje kuti iwe utauriwo chinhu chekuti chinobatika chibatike nguva iyo. Alright, mirani bogadzise kamera. Ndofunga kamera yedu hamene zvinosviitika apa. Saka tine urombo. Ndosika maona tene tambosimuka but aiwa. Ndaita sei tadzoka zvakare. Takutokanga kuti tichitaura nhau dzeshe. Taitaura nhau dzekun'anga munhu anokushandisa. Alright. Saka iwe suspect unayo here pazvakangonzi munhu ane mari munhu ane mota chichi. Suspect yangu ndinayo ivava vamukoma kundidzinga. Inini ndiye munhu andotofungira kuti anondishandisa. Aiwa tiri kupanzwa. Saka vana ava kutaura kunoku vakuita magrade and so far. Vamagrade 4. Vamagrade 4 uyezve vanodzidza kumusha uguru ikoko. Pandakadzidza ipapo ndo pavari kudzidza. Vakoma kana vasikana? Ndakaita 2 vakasiyana, mukomana nemusikana. Vese vari matwins? Vese vari matwins, ndakavabereka nguva imwe chete. Atoti makorokoto. Kudhara kazhinji kacho ndakangonzwawo zvitaurwa chinzi munhu akazvara matwins mukomana nemusikana kazhinji kacho mumwe anofa. Ndo zvandongonzwa zvitaurwa handizivi kana chiri chokwadi. But ndikuona kuti venyu vakararama tinotenda Mwari nezvi. Aiwa inini wangu wapenyu izvezvi kutaura kuno ipapa pamudhusi titori kuchikoro so. Vari wapenyu vese vari true. Alright, tiri kupanzwisisa. Saka kunhingirini tada kumbodzokera zvishomanana nawe kumabvuku. Ndo kwamuchiri kuenda here kana kuti maane imwe nzvimbo yamuri kuenda? Apa zvinezvi ndakutotiravhera zvoti kumabvuku ndotoenda kana hangu ndakatozorora kumba sofa zvamanye ndotokwira ndichienda kwaMutare kupenda Longa chienda ukadoma kukwekwe nototi ase muno machona vakakujairira manje unenge usisina market manje. Noda kutoti vanenge vakutokujaira kuti vatakabva newe plus futi semuno mumanyanya tumaureto chidiki tune mazamu akamira. Saka isusu manje takura manje saka isusu takurovera mumagoridho mekuti munenge mune madhara ndo matakuenda isusu. Asi varume vada vanhu vane mazamu akamira here? Pamazamu tidiki twacho totopatachiraini kutaura chokwadi ka ende ukazona isusu takukeshwa ende ito tinenge twatoneta twakuti rega timbonofara mumbawa mupatachiraini isusu hatichatorwe ndo chokwadi. Saka isusu yezvinezvi hatichaurire muno kunyanyanya. Totokwirawo mabhasi tichiendawo kwatoendawo ikoko tichingodzoka ukumba ndo zvine mari. Zvimuno masisina mari angova $2. Saka mchinge maenda kunana Penalonga kwamataura uko kwanakadoma mhenu kwamataura kwawanda uko. Short time inenge ichita mari maybe sleep over ichita mari. Short time $5 sleep over 25 to 30 ende zvichienderana nenguva yakutora. Kana achinge akutorawo inini changosvikawo patachira ndizvizvongoti inini changosvika then ende munobva kuti iwe usati wabatwa ndikutoda naiti ndototiwo 40. Asi kana dzaaku kuma 10-11 tinenge takuti 20 pamwe pacho 15 pamwe 10 pamwe pacho $10 kune kwatwa kuma past 3 kana to 4 totongoti 10 tototora naiti toenda ndase kunorara. Magweja anonadzobhadharira manje munazindudza ine zvawo. Magweja manje vari pari tricky papo ndipapo amabvunza zvakanaka. Noti vamwe vacho vane njere dzekuti akakupa mari akaiona pairi zvezvi anokubira. Ende futi vamwe vacho akakupa mari makuseni anogona ngokudzota ini shamwari mari yangu kaiweka zvawandiitira inini hanofadzikana. Saka basi totoita pakati nepakati. Saka magweja vane karafu soka vaendako. Saka kanotodawo munhu wekuti anogona kutaurawo ipapo zvototi ukasagona kutaura unodzoka usina mari kukadoma kunyanyanya. Unouya usina kana senti noti magweja avanorikavha mari yakupa. Anodzoka futi back over akutorera ndo zvavanoita. Saka imimi zvakamboitika here kwamuri zvekutoti munhu anotorara nemi mahara magweja yaya obva atadza kubhadhara? Pamwe pachona handingamboti anga ari mahara akandipa $50 chidhura asi akanditora kumapasi 8 zvikanzi andi bhebhi wangu indokupa 50 zveshuwa inini wachona nekusaziva chidhura shuwa mari ndakatoiona ndikatorongedza pakanaka. Ende akandirara zvaanoda usiku hwese mangwana ose ndakuda kutenga ndatoona kuti chidhura. Saka ipapo anenge akatonditsotsawo akanditsotsa noti akanditora akarara neni mahara akandipa chidhura chakafanana nekusapiwa mari. Saka zviro ndakanyengwawo mahara papo. Chidhura mapinda nacho mushopu ichi manje hamuna kudaidzirwa mapurisa zvakafamba sei? Zvakatotora nguva refu kutongoti chiti
kungotiwo chete akashopu kacho kandakaenda vakazongonzwisisa zvawo but ende takatombonetsana zvikanzi mbavha dzakabva kuHarare dzikuya nezvidhura kuno kwazvototi naenda ndakatomborohwa mamba machi but vakazongozvinzwisisa noti ini ndakaramba chitsanangura chinhu wani kuti aiwa inini kaiwedo pane munhu anditora akadai so zvototi inini ndiye munhu andipachi mari but mamba mandakatombomapiwa unoda kuti chidhura ende chidhura chitendero munyika muno ende zvinotosungisa toenda kujeri ndonyaya yakaitika ikoko vanhu vakangoninzwisisawo chete ndokubva ini ndaregerwawo ndofunga ipapo pachona kanda ndaregererwa ndatonzi zvezvirongedza bhegi rako ichitobuda muno ipapo ndakatobuda ndaenda kunonzwa gweshe koko ndiko kwandakazotsvagira mari pakadoma chaipo ndandatobuda ndobva ndaenda kumberi kwagweshe ende ndakatodzingwa nokuda kwechidhura ichocho. Saka munhu akakupa chidhura ichi makamboizama here kumutsvaga kana kuti menge muchiri kumuziva here? Kumuziva indaimuziva but iye akabva enda kumaini abva enda pasi saka paakadzoka ini ndandatodzingwa ndandisisimo imomo ndatotamiswa nemabhegi angu ndichinzi ndiri mbavha ndakabva kuno kuHarare nezvidhura. Tiri kupanzwa riripo here zvakare rimwe zuva ramakapiwa chidhura? Inini ndingangoti kubva ipapo ende ndandangwarira chidhura so far izvi chidhura nemari feya ndakunyatsoziva hapana futi zuva randakazopiwa chidhura hapana zvakabva zvangotanga ungofambawo zvakanaka asi ungoti pane zuva hwani chitera ndakazongotsotswawo bhinzi kuti ndapiwa mari ende ndapiwa mari saka inini ndakaisa apa bra apa saka munhu apa akandibata zvezvi handiti kanda zverumenzi andoziva kuti atopinza tuguno atotora mari iyoyo endabva atoenda nayo mari yake ipapo akanditsotsa futi. Yange iri mari yacho? Yanga iri $5 short time. Yanga iri 5 iwe. Muchinge masangana nematambudziko akaita seyaya ekuti for example munhu anotora mari obva aenda, hamuzotry here kana kuzounganawo newangu masex workers motsvaga munhu anenge akutsotsai kudaro momurwisa? Isusu masex workers takatobatana zvitoti paakatora ipapo inini ndakabva ndamutera kumashure ndava ndasvika ndobva tangoudza wamwedu takamurova zvitoti tikatomutorera mari yanga iri mumwe wake $26 yese tikatoitora. Panguva iyo iye kanda zvakamurwadza ndobva enda kupolisi isu ndobva taenda takawanda zvototi panguva iyo ndakatoti zvoni panguva iyo katora chokwadi kanda ndakashandisawo nhema ipapo ndakati uyu munhu inini ndarara naye night enda bva ndipa $20 chabva anditorera isu ndo mari yatarutsa yatamuendera ikoko ndobva tamurova ndobva tidzorera mari yedu ndobva angonisaka hapana nyaya sezvo masex worker anoita zvinhu zviri pamutemo plus ava vanhu vekutotiwo vakutoshanda zviri pamutemo zvinozikana nenyika saka nyaya kaenda kwayakaita komana yeyo. Right. Ko rimwe zuva zvakare ramakasangana nedambudziko ranga riri zuva ripi roro, chii chakaitika? Matambudziko masex worker aperi anenge arimo, mamwe acho anenge ari matambudziko ekutoti unotokechwa nendimba dzedzedze pabhawadzi akakutora ndimba iyeyo anokuudza kuti zvondokupa mari but paanosvika mberi ikoko ende anokunyengera mahara ende hauna kwaunoenda anoda kutoti anenge ari ndimba saka seizvozvo ndakasangana nazvo kukwekwe ndakasangana nazvo izvozvo zvekutsotswa futi saka pachibhicha akutsotswa kwakakura asi kutoti nokuda kwekuti sofa izvi mazuva ano isi tapembera kwakanyanyisa isusu taakuzikana saka zvaananiwo mbichaniwo asi chitsotsi chinenge chingorimo muchiuri apa shaike mbavha ure nembavha zvinhu zvakangofanana. Mambotaura nhau yematambudziko amunosangana nawo, ko riripo here rimwe zuva ramuti imimi makakechwa nemunhu zuva irori maybe munhu akakufadza zvisingaite kana riripo zuva iri ndekupi chii chakanga chaitika da kuti munatsotsanangura? Right. Zuva iroro riripo, mabvunza zvakanakisa chose. Zuva iroro riripo musiwo ndakangobva kunoku ndaenda kumabvuku saka ndasvikawo kumabvuku ndakangokechwa nemurume angori smart so ndobva abvunza loji ndikati aiwa loji riripo pamasasa apa taenda pamasasa murume iyeyo taura chokwadi hadachera izvezvi nanhasi akatoti huya mahara ndinaka aindomupai nokuti akandifadza zvakanaka ende akandinakidza zvokutoti anga ine nhengo yekuti inobatika achigona hake kuishandisa akutaura chokwadi zvakandifadza musiwo wenini handiukangano zvitoti chero apa izvezvi ndikatonzwa kutaura nezvazvoka ende ndobva ndatonzwa kutomuda ndobva ndatonzwa kutoda murume saka muzuva iroro handiri kangano baba iwavo akandifadza zvisingaiti.
Alright, manje kana maanzi kuda murume kamerameni wanga aripo munenda na kamerameni wako. Aiwa wana mari yacho kundipa ndoda mari. Unongomuchipisirawo kamerameni. Aiwa kana azvite zvekuchipisira zvonaka zvinodhura. Ati munhu uyu akakubhadhara mari yakakwana here iwe chii chakanatsoitika uye chakanatsokufadza inatsotsanangura kuti akanatsonyenga zvamaida akabhadhara mari yakakwana inatsotsanangura. Alright, ipapo rege ndinyatse kupa tsete kudza sezvazviri. Munhu uyu akanditora kumabvuku abva ati ndokupa 20. Ndobva tasvika pamasasa apa ndobva tatanga edu kudhakwa edu tatanga kudhakwa tichidhakwa kudaro bva ndipa imwe 20 ndobva ita 40. Ndikati ende yezvinodzi ndofunga dzati 11 ko apachasvika kunze kuchena ndenda ane mari asi ndobva tatamba ndobva zondipa imwe 20 ndobva ita 60. Ndobva tabva ipapo ndobva tanobhuka mulochi takabhuka kuma 12. Ende tabhuka kuma 12 nhengo yake yanga yakakura zvakanaka zvokutoti chero kumba kwamai havana nzara kana vachigona kubata murume wavo iyeyo wandikuti wane zvazvo. Akandinyenga zvekutoti ndakatuzva ndisati ndamboita muchihuri ndakanakirwa zvokunzwa zvezvezvezve zvokutoti zvototi ipapo kana ndakatoguma ndada nyoro but ndakazongozidzora padii ndikati rega hedu tingopfekedzana murume akandinakidza ende anga ari smart anogeza inini zvakandiitira zvakanaka zvokutoti zvototi papa kana ndototadza kuzondo ndotaura nchiti kudii panhau yemurume uyu murume akandinakidza handidi kurero yenhema. Ende akanditundisa kana kunoita katunu kuti ini nanguka akubva wako atoendako ina handitunde handidi kurera inhema asi ipapo musiwo aiwa ndakatunda nekuda kwemurume ende ari smart zvokutoti chero zvinanhasika ende ndiye munhu akutoda kutoita permanent boyfriend yangu zvototi baba aripo waka ndandi kutowabvisa pinde noti anondinakira nhengo yake inondigutsa. Saka kubva ipapapo makabva matochinjana manhamba here? Ya asa iye ndiye akatora achienda nhamba yangu ndobva angondipawo mutemo kuti iwe nchakutsvaga paapo ende seiwe haunditsvage ini ndine nchutsvaga asa mazuva akunditsvaga padhuze saka ndikutoona sekungeka iyeyo ndiye akutopinda panyanga ava varipo ava havandinakidze baba inini ndakutoda kutopinza iye anondinakidza. Baba varipo wakamira sei wawo ipermanent kana kuti zvinazotsanangura nezvo varipo? Baba varipo ava ndinovada ende ndofunga ndaane 2 years permanent boyfriend yangu asi hawana nhengo yakanaka kanhengo kavo kadiki saka dini hangu akandinakire izvozvo ndozvada kuabvisira havandinakire raza zvebonde izvi zvinenge zviri kure nawo zvokutoti pamwe pachonaka ende ndogona kutowabata ndodi ukazoriona yamira unenge watoshanda zvakanyanyisa 30 minutes saka hanchambovadeni ndaonawo vamwe. Alright, but kana wachinge yazomira zvayo wanowanzodhonza here pabonde? Havadhonze pamwe pachona vakatoti 1 2 3 vanenge vatopedza pamwe pacho ini ndakugadzirira kutoti zvoni ndada kutambira baba ende anenge atopedza havanonoke hameno zvavari hameno pamwe vanotorwara hameno hanichatoziveni anokasira kupedza zvinobhowa asingatomboitsi. Touya panhau dzekuchengeta iwo maybe kutengera chikafu kutenga zvinhu zvemumba vanochengetera ivavo kana enda ndiwe madhora pondo nokutoti ndiwe maraini havanyatsokupa but ungotiwo zvezvo ungotiwo pondo yekuti tenga muriwo pampachotiwo handinawo shuga ende ungokutengera zvoti akana parendi chaipo havabhadhari but ndandangotiwo ndingogarawo nemunhu padhuzewo neni ende anondionawo mangwana kana zvadhakwa chete. But vanoziva here zvamukuita izvi? Vanotozviziva vanotoziva kazhinji kachoona inini kana ndowaona sande kumanheru ndo pandisingaende kubasa kwangu saka sande ndowaonawo dzimwe dzingwani pakati pemazuvawo apo nepapo asi sande aiwa ndobva nawo kuseni kusvikawo zuva riwire tentitesi. Tiripanzwa ko ava vamataura imimi vekuti vamada kuita permanent vamati vanogona starek bonda ngatiwe panhau dzekukuchengetai vanonatsokuchengetaiwo here? Zvanezuro chezvo ipapa ndakangowati bhebhi wangu handina kana chikafu ende wakatondisira $50 mufoni saka ava vandikuona kunge songe vari kupinda zviri panje ava baba saka zviri nani. Tiri kupanzwa mambotaura imi muchiti mune vana 2 vakomana nemusikana. Right, musikana uyu one day ari kukura kaupenyu mazoti dhuma naye patouchline
ya danyaya inotika patouchline ka pane nguva dzinodawo chihure chikuzoitawo nguva dzinonetawo nyama nokuti nyama dzinokura uye nyama dzinoda kuzorora asi tinoda kutoti munyika macho zvokuita hamuna ka isusu totangoramba tichiita sei tichienda ikoko asi kana munhu ukatoonawo munhu anenge ari serious mushe ka zvakanaka tozvidawo asi inyaya yekuti mazuva ano varume vazhinji vanonyepa varore uyezve mabasa acho hakuna ndo zvimwe zvezvimweni zvandingangotaura pamubvunzo wamandibvunza. Alright. Saka mukureveremi kuti maybe nguva dzichazokurawo mwana wenyu kana kurunzi handisi kumushira kuti handisi kuzoti achaenda patouchline kungotaurawo hangu akazokura maybe nguva dzaachatanga ita zvetouchline maybe pamwe munenge masiya handenda siya plazo nyama dzinenge dzakura nyama dzinenge dzakuwa nyama dzinochembera private dzinorwadza nokuti patouchline apa isitosangana navanhu vakasiyana siyana ende mumwe anoshandisa simba rake rese pabonde zvekutoti kwega utoti kochiko nai mwari zvandinenge ndichatoputika saka asi izvozvi zvinokupedza muchana. Aiwa tiri kupanzwa mhuri yeZimbabwe kwanhasi regai timbogumire panapa nekuda kwenguva kana muda kuti vatete varambe vachidzoka zvakare. Like the video, share the video. It's lockdown.